ndinozifarira kwazvo. Haiwa ndaona kuti panyika vanhu vanondifarira chaizvo havandishuviri kundiona ndigara upenyu hwekutamburirawo. Wandanga ndigara ndingorarama ndatomboti sumukirei. Haiwa ndinotenda, ndinovonga. Vigone kuendeka, imba igone kuchipera chokuchopu vanhu vawandi kugara. Haiwa ndatova nemufaro, ndatovona ndatopinda mukati ndatovata. Haiwa ndinotenda rudo rwenyu. Vanhu ndaona munondirangarira. Nekuti ndakanga ndasara ndaita fanike senherera. Ndangorara patova pamushasha chaipo. Asi ndatoona kuti haiwa hama dzirimo munyika. Haiwa ndinotenda. Mumanheruva rovira ndamuza ndaponeswa ndave kumusha ndichava nyere musimba ratenze ndodako ndivezo muwani mweya aba muze Java. Mafara zvokwadi. Moti kuti aiwa ndafara zvokudarikidza nokuti upenyu hwangu hunenge hwavandikwidza nokuti mukatarira zvacho dzakatsva idzi dzasiri quality seiyoyo ndazopira quality ndatoiti equality nokuti so guys, munhu angauya nezvinhu uyo akutorwa pasi vamukira. Sometimes kushanda nevanhu vari reliable kwakanaka. Then pakaita pakauya simbi dziya pakazorealizewa kuti vakapeka tsizo yavo pane padhuze honi. Saka taifanange tatoti malinduzi edu uyu ndijuju iri kusoro kulapa aifananga agadzigwa zuro. Vamona manje simbi dzanziripo dzakapekewa. Muridzi weshopu ndofunga akatuma munhu kuti apeke ndobva aisa dzidiki. Saka wabva afuma makuseseni iye muridzi weshopu ndiye auya nadzo idzi dziri correct ndiye wadzipeka. Then pamanje because foni dzedu ndofunga because yangu yange yakadzima saka zvazoitwa wangoya nemaviri ndobva atazoatarisa kuti toona kuti ari kuenderana here. Saka vatarisa vakaona kuti wani racho ari kuvhura anga ari kuraitesa handiti. So adzokera naro anopa mumwe munhu zvake ari reliable zvake munhu wacho werori zvake. Saka ndo zvandiri kudira izvozvo zvokuno toenda pauye muvhumure zvinhu aiswa manganai mudesign ataita akafanana iyi changobva kupendiwa toone mamwe acho zvakaita unototi zvinhu zvacho zvakatoti unenge rakadai wanoisa bhagla side one kwanoti kungomaisa ese ine mamwe acho unoisa kuside one chete mastyle anzimba anosiyana siyana saka aripo kudai chibatai zvinhu zvino. Saka ma-Windowframe tava nawo right. Kune vamwe vanhu zvatoda kuti mbobata ipapo wangoti njenjendiri nawo ma-Windowframe zvokudzwa bata kamera uya uye kuno. Pane vanhu vanogona kukuti ini imba yangu iri kumusha hambozviona manje toda kuti babate ipapo imba yangu iri kumusha zvakadai. Kune zvimwe zvinhu zvokuti
like patinoita kunoku maprojects hatisi kuti tinotenga zvinhu zvine quality asi nhau yekuti let's say kunoku maresources edu isusu toita ekushava-shava. Saka normally what we do se aya mawindow frame amunoona type yachoni kune anononzi monarch iya kune aya ekutiwo tinoenda kunotora vanhu tachokwadi aya vanhu vanenge vachiweredha kare vanhu vari kuweredha. Saka tichiita kutarisa cost effectiveness yeduwo kuti zvakamira sei, nokuti kunenge kuti uchida window frame seriri wonzi kana kuti $40 40 waona ichotarisa kuti amana vakuti tibatanidze zvinhu izvi patete 40 times 4 pakaipa ndo patinozotarisa kuti ngatite ichi zvinhu zvakaita sezvizviwo zvatinechikwanisa kuti tiafford asi hazvireve kuti hazvina kusimba ine mere but zvakuenderana nembudu yemunhu. Kune vamwe vanoti isu hatidedo ekuti tiekere munhu unenge une mari dzake uya anenge achida kutonotenga chaikoko hamene kuti kunonzi chiikokoko kuchaiko wozviona manje. Saka kana iri client kazhinji ndo pateti kurudzira kuti iwe unoita zvinhu zvaona zvinokuitira ambozviona kuitira mangwana. Zvakafanana nemazenge, toda kuita example yemazenge ari kulowa gwera nemazenge atichaisa panapa zvinhu tu zvakatosiyana. Zvokwadi hakunawo patichakwanisa kuti unonotenga zenge re$23 anozora sorry 23 iwo kune zenge re$9.50 unozviona. Saka izvi zvinhu zvekuti izvo vanhu vari kuti akonde ndo zvatinoita totarira kuti munhu ngatitewo zvinhu zvekuti munhu kwase kuwana shelter asi hazvireve kuti nekuti ndiri $9.50 hazvina kusimba handizvo. Tikutarisa quality nemari yemunhu ndo yatetitarisa nimozviwisisa. I think kuno kumamisha vanhu vazhinji vanoshandisa $9.50 ndo anongoshandawo hazvireve kuti wakubata pazvine kuti washandisa $9.50. Saka tangoti paonesa nepapo asi isusu ndiri kuti kazhinji zvacho kumaclients vanochuza kuti havadi $9.50 vanoda anenge akatarisa kudai anenge asingaoni kuhwinya handizi kuti pakunaya kwemvura zvinenge zvine effect yakasiyana here mozviona manje. Saka kune anoita $23 riri rimwe zengi, kune anoitawo $9.50 riri rimwe zengi. Tati tionesane in case kuna mwana nemakotesheni kuti anoti why mati zengi raita $9.50 muvideo menyu asi apa pamwe makandinyorera kuti zengi rakaita $23 kana kuti $20 kana kuti $19 zvosiyana ndiwe taura builder zvosiyana nei? Zvosiyana nequality yacho inozvizivawo kaimo. Asi yapata baba zvichireva quality more waseti chikudzai kuti kune quality yakaita sekuti kune zenge re$23 asi muchiona zenge re$9.50. Inye maonero angu ma$9.50 ndo anokwanisika kuno kumaruzeva nokuti aya ma$23 kazhinji ndemumadhortown nevanhu vaya vane mari dzemhando yepamusoro vanoramaoka life kakati kwirirei ndiwa ma$23. handiti mozvionawo sei mother in case mangwana kuti vakatipa zenge nanga rakachipa zvinongoonekwa isusu kuno kubvere tongoshandisa yari ane cheap price pane vari kutaundi ndo vanotoshandisa aya anenge ari price rinani pamusoro isusu tatojaira zvekuno kumusha kudai. Zvakanaka kuti tite tichionesana vanhu vachihwisisa ineme tichiadresa pano tichiadresa vanoona zvafane window frame werori pamwe kumusika wemutauni ana ariko kana nembudi iyoyo asiyo koita vanenge ane mbudi kana kuti inandidi akata sei ndoda akata sei aya. Saka tatiti paonesane ipapo zvafane kuti kwachivi bhekere semende ragonzi $13 anoti $10 asi isemende. Saka asi kwandonyanya kuza kunotanga kusiyana zvinhu ndekukuku kumawindow frame kumadoor frame nechifuti chimwe chatobu nekumarata ndo kunhu kunotangira kuti zvinhu zvotosiyana pano nemamwe maziwindo akakura kudai uye pamwe hatichaisa apa moona manje kuti kune imwe project takaisa matended hinewo kunoku tindedi tingai afforda were vasikana hazvigoni tetetaiwo masi through tindedi inodhuravo. Saka ndosatachitasa pahomwe pambuda apa handiti chisiya yenyu pasi
Aiwa ndinotenda zvinhu ndinozvifarira kwazvo. Aiwa ndaona kuti panyika vanhu vanondifarira chaizvo havandishuviri kundiona ndigara upenyu hwekutamburira wandanga ndigara chingorarama ndatomboti simukirei. Aiwa ndinotenda ndinovonga. Roofing, ma window frame tava nawo, ma door frame tava nawo, simbi dzemalindisi tava nadzo, tisimwe semende tinayo. Hade pamazenge mangani zviya? Tinoda 10 namapuranga 4. Saka mari kuziya tying wire rakangamwa nezvipikiri roofing nails mapakezi mangani anongoisa 2 right nemushonga termite poison kunondoona turi mujuru uriko nzvimbo inoyangofana nelowa bweru uri kuno mujuru hobo handiri kasekuru mujururi mujuru ihobo ndomuona right. Saka tiri kuti isusu tying wire iri kunzi pekg kana ndisingaresvi zvinhu zvandakaona inenge izi $3 apa todangani atongoita 2 powder 2 saka that's $6 for tying wire. Tobvapo toenda pamanails anowanzonzi $5 kana $6 kana amwe achizotodhura ndinopinda mu7 handiti iri 1 packet. So iyoyo I think ndakupokodzi takazokangana munhu wacho anga achimanyamanya dai azvitaurira futi ega then toda mangani iwayo toda 2 soka tongoti 5 times 2 10 kana kuti 6 times 2 8 $12. Saka tobva ipapo chandinonyatsova shuwa mapuranga $1 kanzi $11 11 times 4 $44. Tobva ipapo topinda pa mazenge 10 9 ichi 950 times 10 yoita $95 handiti. Toenda pamanails tongoti $12 between $12 to $14 tongoda 2 packets chete. Tobva ipapo tobva taenda pachifuti mushonga termite poison depending nekuti apa pandisi kuti ane type ipi saka ngatingoisa between $5 to $9 handiti because I think kwane 2 types dzematermite poison saka hatizivi between $5 to $9 tongoda 1 chigubwa isu. Saka izvozvo wanga achimanyamanya dai anga atikonfemera zvedu ipapa tichinyeta mari. Saka ndo zvinhu zvatiri kuti titarisane nazvo izvozvi tichingokumbira kuti kune vanoda kuramba vachisapota mudhuri wedu wakutopera ine meri baba taura ichizo tikumbira mazenga mudhuri watofamba zvokuti takutonyanya kuchema kukumbira kuti dai magona masunu zvigone kuendeka imba igone kuchipera chopu vanhu vawani kugara. Aiwa ndatova nemufaro ndatobona ndatopinda mukati ndatovata. Aiwa ndinotenda rudo rwenyu vanhu ndaona munondirangarira nekuti ndakandasara ndaitofanike senherera ndangorara patova pamushasha chaipo asi ndatoona kuti haiwa hama dzirimo munyika haiwa ndinotenda ndamuza ndaponeswa ndave kumusha ndichava nyerere musimba ratenze ndodako ndivezo muwani wemweya aba muze ichava yakaniwaro mafara zvokwadi moti kudii aiwa ndafara zvokudarikidza
nokuti upenyu hwangu hunenge hwavandikwidza nokuti mukatarira dzacho dzakatsva idzi dzasiri quality seiyoyo mazopira muquality ndatoiti equality nokuti Yeah.